Sezondotaura pekutanga kuti ndotara chikwai. Patinenge ri 3 rooms. Ndaraita kuti apana room kitchen. Apa uya 8 patini. 6 zvimoko. Ini na plaza yangu. Tofana kushandisa 1 room. Ndoma tofana kubonda. Waget. Apa urara kumanja. Sister ano wakuisa musoro kuendesa makumbo muchichiita kapindana pindana. That's my life. Saka ndipa shungu. Ndichiona kukureko grade 4. Handi divo. Patina zvikuita sei. Zvigamba. Hauna bhutsu. Kuchikoro kwekwe kuchingoenda kunepiwe futi. Ndara kushanda mbucha. Pamwari kuona 80 dhombe. Muridiri wawo takawanda. Mumzi ndinofanira kuenda futi kurutso. Bati nyama ndaidya patini. Bhutsu ndaraiita sei. Senza kubhucha. Ndaishanda kubhucha. Bati zvimwe izvi. Zvaiita sei. Zvaiita. Ndara kuenzwa sungwa timu. Timu ya sungwa. Timu ya sungwa. Zvaitika here bati izvi? Zvuzuka vanga zviguri kazvo zviri zviri. Saka kuti hava izvi. Saka madhara akataura kuti timu iyi ikapfuura 13 points pari kufa munhu. But first ichatanga kuitika pachasvikoka munhu pa timu. Kana marati zvinhu izvi ndezvako ndezvako. Kana kuti hazvisi zvako hazvisi zvako. Now playing pa defensive. Ndaiwa box to box. Pakangoita bhora rokungoti rakangokusweiwa na Kaindo from his right side. Bah, richibuda ku 18 area. Ake 18 area. Guys, I want to be honest with you. I was not a left footer. Ndakarova bara. Yeah. Coach. Ne left you. Ne left you. Mm. They cannot believe what was going on here. Yeah. Ndakachipedza kuwisa. David. Out. Sam. Ndakachipedza kuwisa. Kuti ndinozivanika sakarimo ndiye akutodiwa. Ini ndatosabhuroka zvatodhabha.